Tererai munzwe vana Mnangagwa, tererai munzwe vazukuru vaMnangagwa. Chinhu chinonzi kubudirira chinoonekwa nekuwanda kwebudiriro. Kana mwana akanyora grade 7 examination akawana 30% paexamination yaanyora, mwana iye haana kupasa. Mwana akanyora form 4 yake, certificate rake rikabuda rina ma D nema E nema U, mwana iye haana kupasa. Imi pakupinzana mabasa munoti uya ne 5 O levels dzako dzine ma C, ma B, ma A. Chikonzero ndechekuti munonzwisisa kuti pasi inotangira pa C, yoenda pa B, yoenda pa A. Zvino zvose zvamunoswera muchitiudza izvi zuva nezuva kuti wakaita chakati, wakaita chakati, wakaita chakati, wakaita chakati, isu tinotarira kuti vanhu vabenefita pazvinhu izvozvo zvamuri kuti akaita vangani. Kana vanhu vabenefita vari vashoma kudarika vanhu vari kufanira kunge vachibenefita munyika, totaura tichiti wafoira. Saka isu tiri kuti munhu kana akawana 10% kana kuti akawana 20%, sezviri kuita wenyu, murayiro unoti kana usina kusvika pa 50% uri pakufoira. Chero mukachema, chero mukavurukuta, chero mukazviramba, iyoyo ndiyo zvokwadi. Mukatarisa kana kucherekedza nyaya yemagetsi, pakafoigwa apo. Chindai munocherechedza nyaya yezvemitambo munyika ino yeZimbabwe. Hakuna kana stadium imwe chete iri kushanda. Maklabhu ose emunyika yeZimbabwe akarambidzwa kutamba bhora kunze kwenyika yeZimbabwe. Chiendai munotarisa zhara yakazara mumaruwa umo, mukaenda kumisha uko, vanhu vane zhara, vanhu vari kutambura, vari kunonga svosve nomuromo. Mvura, vanhu vari kudhaira mombe pachibhorani chimwe chete, mavhileji 10 kana 12. Vana muzvikoro vari kudzidza vakagara pasi. Madeski hapana, matextbooks hapana, maticha akashota. Saka izvozvo ukatarisa zvikoro zvekumusha ndizvo zvakawanda kupfuura zvemutaundi. Magrade 7 edu akanyora vakawana 40% pass rate. Zvichireva kuti magrade 7 edu akafoira nekuti havana kusvika pa 50%. Zvinoreva zvoti 60% yemagrade 7 akanyora vakafoira. Zvichireva kuti kuchikoro vakafambira mahara, fees dzakabhadharwa mahara. Ukatarisa nyaya yenyika yeZimbabwe, ukapinda mubhengi hapana chaunowana. Mabhengi hachasevenzi, basa ravo rakavhara. Zvazvinongoreva chete ndezvekuti kufoira koga koga. Imviro dzekukundikana. Ukaenda mumigwagwa mizhinji unodzoka usina matai. Mizhinji unotora vatamuzhira kana usina spare wheel. Kana kuti unoti vatamuzhira spare wheel racho raponja zvikare. Izvozvo zvoga zvinongokuratidza kuti aiwazve kuri kufoigwa. Indai munoona minda ike zvino nguva yekunaya. Mapurazi mazhinji akanga achirimwa wheat, akanga achirimwa chibage, akanga achirimwa soya beans. Izvezvi makazara bundo. Munoda chiko chinodarika ichocho kuratidzai kuti kufoira. Mukangoona nyika inoita zvokuvhundudzirana nokuhilidzirana nokurovana, iri kungotaura yoga kuti takundikana, nokuti chakanaka chinofanira kuonekwa navanhu. Chiedza hachiti chokuvhunziwa kuti kwaidza here, munongoriona zuva nokubuda nokupenya, chero riri mumakore munongoona kuti kwaidza. Zvasara kwamuri vana veZimbabwe kuti 2023 imi ndimi muchaziva zvokuita.